Hi guys, hello, hi Lissy, how are you Lissy? What do you say Lissy? Should you say? Yes, Opiri, how are you? What do you say yes, should you say? I'm gonna talk so my life. Sure, ere. Unombotora o break munhu, unombotora o break umbosorora. Unombotora o break. Yes, queen. Unombotora o break munhu umbosorora. Yes, Wendy, how are you? Wendy Low, how are you? Wendy Low, should you say? Say guys, how are you guys? By the way, pane nyaya ndanzwa hanzi morning SIS child care yakabuda pa gov.uk mukuiziva here seemed I'm failing to research it more on the website. Yes, child care yakabuda. Nansi nditi ndiani. It's like zvinenge zvikutanga kuapprove musa 14. I think musa 14 popa kutanga kuapprove, but it's true. Kana maona ma links, please apply. Anditika apply guys. Zvema child care what izvi zviri kubuda. Apply. Mina ndikudzei trick iripo. Muri kuziva pakatanga nyaya dzema COS kuti zvakatanga 2021. Nyaya dzema COS. Yes, Edith. 2021 ende pazvakatanga vanhu vaiti mascam. Time iyoyo vanhu vakatouya for free. Vakaita ipapa time iyoyo vaka-apply time iyoyo vakauya for free. Anti muri kuziva kurimember. Saka mukana zviriko kuchokwadi is true. Zvema child care what izvi. It's very true. Saka kana watoona asi zvotanga musa 14 here kana kuti chindisakanganisi. Animaona mukatosangana nema website, please, it doesn't hate, just apply. Animaona supply iwo mukana wavari kukupai, mukana wavari kupa kuvanhu kuti uyai muite ma child minders. Anditika vari kutoda vanhu. Musa discouragewa nevanhu. Musateerere zvinotaurwa nevanhu. Anditika iwo ndinoziva life yako. Kana wangofunga kuti ndikuda kuenda kunoita child care iyoyo, antika child minder iyoyo, chingobuda ingo apply zvinhu zvako wakanyarara, uite child care yako, child minding yako wakanyarara uye. Andi muri kuona kana uchiziva ndinoziva situation yako kutara chokwadi guys. Imimi vazhinji vanenge vari kuAfrica munozi amudzigwi zviri paground mozviziva. Anomaona zvikuitika paground munoziva. Kana wawana mukana wachona uchida kukubuda, antimaona imimi vari kutanga iko zvino izvo munotoya nemhuri dzenyu. Zvakasiyana neveke vari kuuya iko zvino vasingasauyi nemhuri dzavo. Imimi ukatowana basa unotoya nemhuri dzako nemhuri yako iko zvino. Anomaona take the opportunity now. Take the opportunity. Hapana mnafanira kustopa hii because iyo nyika varungu venyika varidze nyika vari kutoda vanhu vanobva kuAfrica ikoko. Saka hakuna mnafanira kustopa hii. Anoona kana wangu apply pinda murodhi uye. Kana uchida wangu apply uchiona kuti unoda kutongoya pinda murodhi uzviwire. Anoona ndiwo noziva. Anyway, pane nyaya dzandiri kungonzwawo andimoona dzitatongosangana nadzo kungoudzana ndingoti zvinozonyanya vedu rikatimboadresana Mazimba. Andika zvikuru sei timu redu reMazimba iri remuno mudiaspora iri rakauya kudhara. Vamanaka musadaro paupenyu so. Munoziva zvinoita upenyu so hamfaniri kudaro. You don't have to take advantage yevanhu vanenge vakauya munomu. Andika vakashayiwa ma-hours. Motora advantage of that. It's very wrong mufunge. It's very wrong. Saka zvikuitika ndezvekuti guys vanenge vauya chingotishayaiwo vamwe. Chingotegaiwo vamwe vanenge vakauya pa ingotegaiwo vamwe. Chingotegaiwo vamwe guys, ingotegaiwo vamwe makomenti asi kufamba mune zviri kuitika pafoni apa chandikuona. Andika hi Sisi Sonia, how are you my sister? Muri sei. Saka zvakaitika ndezvekuti anditi vanhu vakawanda vakauya kunoko. Vamwe vakauya nema COS asina ma-hours. Ekuti hakuna ma-hours zvachose. Vamwe vanenge vachienda kubasa kana ka1 per week.
antika wamakatogara zvachose hakuna mahours havasati vapiwa matsamba ekuti 60 days budai munyika asi hakuna mahours vakatogara zvachose havasi kutoenda kumabasa saka now vazhinji vakagara munogara vanga vava kuita advantage yekuti vakutsvaga vasikana vanoshanda mumba child care kunoku inodhura ende inonetsa kana uine vana vadiki panotonetsa you can't noti nyika kunoku inokoshesa vana zvekutodaro anoona vanokoshesa vana zvekudaro saka vachikoshesa vana zvekudaro handiti maona kana une vana vadiki kumakreshi kunodhura saka unofanira kutongoita mai vevana vako unofanira kutongochengeta vana vako uri kukumba une vana vako handi muri kuona saka vanhu vagara vari kuno vanga kutiwo totsvagawo vasikana vebasa anoona tiri kudawo musikana webasa munhu autozoti handina mahours akuenda kunogara shandira munhu istay inishi handi muri kunzwisisa iri stay in yakudaro anenge achidyawo ipapo akachigara ipapo achinzi achengete vana handitika but munongozivawo being ezimbo ukanzi uchengete vana andi kunoku ukanzi uri child minder basa rako ndiro kunomirira vana unongochita zvevana hauklini mumba hauiti zvokuwacha muri kunzwisisa unongochita basa rekuita savana ndo basa rako kana uri child minder kunoku saka nawo vamwe vedu ava madzisisters edu aya nemadzikoma edu akaya kudhara vari kutora vanhu anoti kuti munhu agara rarame asingaende kubasa asina mahours panenge pakaoma anomaona saka munhu anongotega nenhangu unoshanda ndichengete munhu ari kutara kutsvaga munhu anchisara nevana achienda kubasa regai ndindi oinda kuya guys osvika opo hake kana kuti voti tinokupa kana 500 pounds per-month anomaona ndo mari yanenge achipiwa iye oona kekuti maybe 500 pounds here kanditore because ndendakagara ipapo ndichidya hangu ipapo anomaona kana anga achirenda karoom kati achiya nemumwe munhu akutovharisa room akuenda unogara kuya right hazvina kuipa kana munhu azvipira kuti ndoda kutora 500 pounds yachona iyoyo pamwedzi ndichanda hangu ndigere panapa ndichiona kuti ndoita sei handika kuti nditsvaga swichiwo sei ndoenda sei kumberi hazvina kuipa now zvakuitwa nevamwe vedava kana vatora vanhu ava vagara navo they are turning these people into slaves mufunge pachezvedu ndozvatakuitana muno muuk zvinorwadza unombofunga kuti gandinyarare handiwana kozonzi unotaurisa wofunga kuti no inini hangu ndinongotaura chokwadi ende kazhinji kacho vanhu havadi panotaurwa chokwadi ukataura chokwadi unoita muvengi wevanhu you become the enemy of the people if you say your truth because inini hangu ndongomira pachokwadi that is not right guys it's not right hanimaona you don't turn your own people into slaves simply because wakauya kuuk kudhara handiti simply because munhu akaine kosi asina mahours then you turn them into slaves vari kushanda havapiwe maoff hanimaona they don't get any offs zvazvokunzi unochengeta vana havasiri vana vega handika akutokliniswa imba akutowachiswa akutiswa chihouse girl chekuafrica munochiziva chihouse girl chekuafrica chachiya ndo chaakuitiswa hanimaona ofuchi kunoku hazvidaro munenge muchitiudza nezvemutemo every time ndimi muchitaura kuti izvi hazvidiwi nemutemo izvi mutemo haudi izvi musadaiso mutemo haubvumi but you the same guys who are telling us about mutemo handika are the same guys vari kubreka ningikiri vari kubreka mutemo yachona that is not right guys kana mabvumirana kuti ari kuda 500 it's okay handika at least it's better than nothing auya kuzoshandawo but munhu angaiti mwedzi asina off iwewo weekend uno haushandi uripo handika wakutosora wakaisa makumbo mudenga wakavata handiti ndoteme kuti umupewoka off handiti abude achitsvaga-tsvagawo zvimwe handimaona obude achitsvaga-tsvagawo zvimwe off iyaiya odzoka kuvana handi muri kuona kana iwe kuenda kubasa iye usara nevana handizvo here hesi virginia muri seenda ndarova ndosaka ndikuti tegai vamwe kana muchiya tegai vamwe ndachimbotorawo break guys I was just taking a break I was going through my own personal stuff so I decided to take a break anmona so it helped me though that break iyoyo anmona so ngoti chegaiwo vamwe vauye guys tionesane because ndatouyawo ndadzoka it's not right aminoti ndiri kukanganisa here itaiwo muchibvutaura neni mucomment section kuti zviri right here asikana kuti munhu akutoita tiri kuita namaslaves kune mitemo kunoku inogaidha vanhu kune mitemo inogaidha zvese zvokutodaro kunoku kune mitemo inogaidha vanhu kunoku but vari kuputsa mitemo yachona ndivo
votora munhu umwe wako wakatorawo just because of the situation yake mwana wekumusha kwenyu moza zvinoita upenyu so vasikana musadaro so Mazimba ngatityei Mwari upenyu zvaunoita musafunga kuti kana muri patopa pamunogara muri patopa pedwe animona within just like the blink of an eye kudai kana Mwari vada vanongokushandurira zvinhu animona vanongokushandurira zvinhu musadaro vapeiwo maofu wedwe don't turn them into slaves kana iri child minding kunoku munhu anoya kuchengeta vana unless makataurirana one pachezvenyu kuti alright munhu auya kunoku animaona wauya panisha indoda musikana webasa tell her the truth andika mirai pachokwadi kana uchida musikana webasa udza munhu edo indiri kutsvaga munhu anouya pana pachishanda achishanda nevana andika achiklina mumba achiwacha mogara matowirirana from the onset kuti eno ari kuda kuzoita chi house girl because ukati ari kuuya sachild minder basa rake ndere kuchengeta vana chete haasi harisi basa rake harisi kusora chikuklinira mumba nekukuwachira mabhurugwa ako antimaona harisi riro basa rake ndere kungochengeta vana kana yanzi child ndosaka yakanzi child minder anongomirira vana plus off yake ndofunga chero vari kutora machild minders UK government iyo government ikuno kutora machild minders ka ndofunga inovapawo maoff inotovapawo maoff mirai ndikudzei guys kana muri kuAfrica muchida kuzoapply kuya kunoko nyika ino ikai vanotori nemahours ekuti munhu anofunga kushanda pamahours akati pawiki kuitira kuti uwane nguva yekuzorora because from what I heard ndichibvunzisisa inini kunonzi kudhara vanhu vaishanda zvavanoda asi nenyaya yekuti mongozivawo maAfricans wasvika pekunzi hausikulimiitwa kushanda ende kuno kunenyaya yekuti unoshanda nemahours mahour anenge ushanda mari nenge ichipinda vanhu vanga vakushanda ma24 hours chaiko zvokuti vanhu vanga vakungodonha vachifamba munhu ongodonha ofa they were overworking themselves kusvikira government yaita mameasurements ekuti no kubva iko zvino takuisa mutemo kuti munhu angakwanisa kushanda kana kuti 40 hours per week 40 hours per week kana 38 hours per week animona kuitira kuti uwane madhei ekuti uzorore zvino wotogwa iwewe wakuenda unoshanda kumba kweMuzimba handika hauchina nguva yekuzorora apa pahanzi child minding yachona dzavanoita idzi havana kana timetable yekunzi uri kupedza basa nguva dzakati unongorova i24 hours handika hauna nguva yekunzi oraiti ndachaisaona 80 woipa ndozokuona 80 wodiwo woitawo off woitawo woendawo kumba kunoritaya kunovata handi kana vana iva vakagara kusvika na12 unenge wakagarawo come on guys come on haisiri exploitation here yamunenge makuita kuvanhu izvi vasikana yes mighty melody zviri sei zviri right here vasikana mune vana torai vasikana vebasa variko vanhu vakanda vari desperate vari kutsvaga kurarama nokuti ko zvine izvi zvakaoma havana masati vaona maswitch vamwe makambani vamwe zvatove zvidhura handika vamwe vakanga vapiwa ma60 days aya vakatsaida kuti ma60 days aisi hatisi kudzokera kumba vakaitawo zvidhura kuti tichazombogarawo tiri muno tozoona tozoita sei kumberi kuzvakangoitawo vazhinji vakagara muUK vazhinji vachonawo havatori namapepa vane ma20 years vamwe vasati vave nemapepa animaona vamwe vakaitawo mapepa yanzi zvinongodhipenda nelaki rako vamwe vakaita ma5 years vakana mapepa vamwe vakaita ma3 years vakana mapepa vamwe vakaitawo ma10 years vamwe vane ma20 years chaiko asati vave nemapepa vamwe vakadecida kutora rutu yekuti tongogarawo tiri zvidhura tozongoona kuti toitawo sei tichingotizana nemapurisa tichingodaro animaona tozongoonawo mukana mberi kuti tichazodiwa kuti tiwane mapepa handimazvona so but nokuti munhu achidhura zvide kuti wakumufangwa kumutora womuexploita yes achipiwa 500 achishanda 24/7 apapiwi off kana newewo vasikana zvinhu zvakadai unombotanga kuchanyarira chiti ameno wosvika pakuti but this is not right tiri vanhu vamwe chete vasikana mukangonzwisisa kuti we are all brothers and sisters hakuna chisikwa chiri nandarika chimwe pamberi paMwari zvekwamwari cheko chaiko animaona whether une mari yakaita sei whether une chi takamira apa pamberi paMwari zvekwadi zvekwamwari zvokurevesa takangofanana tiri vanhu vakangofanana tiri vanhu vamwe chete animaona tiri vanhu vamwe chete mari kana uinayo kana kuti une chindeyako iwewe muomwe mako hainei the next person it doesn't hurt just to treat somebody well it doesn't hurt kuti munhu anokushandira mubatowo zvakanaka animaona mubatowo zvakanaka kwete kuti unomuita ende munhu anenge asina guys imagine I'm advocating for people onai kwavanenge vari kuti vari kure zvakadini tasei kwavanenge vari kure zvakadini uri kuforeign land kure haisi ese kai
yekuti unoti ndeni tangaunganza mari yangu yebhasi dzokera kumba. Uri kuno kuUnited Kingdom kokuti ukada kuti udzokere kumba tanga wafunga. Anumana, what a depression. What a depression chaichai. Antimaona. Saka hanzi ndaipiwa 60 pounds a month. Hey. I was not allowed to go anywhere. Nemunhu wokama. Wow. 60 pounds a month zvarini. Hey. Zvarini zvikuda. Ndezvarini. Handi muri kuona. So the reason why unenge usingapiwi off ndeyekuti ukabuda uchienda kuoff unosangana nevamwe vanokudza kuti mashandisirwo ari kuitiswa haasiriwo. It's wrong. Tsvaga basa kumwe kana kuti ita so. Saka vanenge vachikublokai kuti usabude kuenda kuoff because unosangana nevamwe vachakungwadza. Anomaona. Right, takwenda kwamuri imimi ma-employers. Masisters angu mu-UK hatisi kutukana, tiri kuonesana. Handiti, regai ndikuzei the danger yekutora vanhu ava ma-COS akabva kuAfrica. I'm just being realistic here. If you don't know, listen to me and listen very well. Handi muri kuona. Nyika ino ine mutemo, ende mutemo muno is very fair. Chero ino vamwe vanoda kuzama kuvhundusira vamwe nezvokunyepa zvazvia. Tavemo takazvionera nezvokunyepa zvia. Hakuvhundusigwe munhu kunoko. Zvemathreats ekuzeito zodai tozokudai kuna vashandi nezvemakuwa izvo. Andimaona. But chokwadi chiripo ndechekudai so wamuwana hako munhu. Wamutora auya ari kugara kumba kwako uri kumupa iyo 500. Anditika haasi kubuda haasi kudi munhu ari kusara nevana vako asi haasi happy. Ari kugunun'una. Ma-COS acho akangwara. Akatoresearch anotoziva mutemo munhu. Vanoziva habati vana vako rafu zvinoonekera. Ndoda kuti ndikuonesei. Zvave kwamuri kuzofunga kana kuwarira. Hambobati vana vako zviri rafu because asati kune social services dzinouya dzichicheka. Andimaona. Anoziva kuti pakaita whistleblowing zvinogona kumukanganisira. Andika even his voice still kana chachidhura. Anokuitira utsinye wakaenda kuprivate school. Ndoda kuti mupabati sepapo. Munoitirwa utsinye wakaenda kuprivate school. Wekuti unobikirwa nemvura yemutoilet yemuchemba and you won't know. Just kuti angove satisfied kuti uri kundiitira utsinyeka neniwo ndakukuitira utsinye. Kune vanhu vakadaro. Saka musati mava exploiter tangai maziva kuti upenyu hwevana venyu huri mumaoko wemunhu wamuri kubata rafucho. Ndiye anenge ane vana venyu. Atimaona. Ndiye anenge ane vana venyu the whole day. Munotorerwa matiti brush enyaya. Akakwesheswa matoilet. Akadzoserwa paanogara. Yoswera ichikwesheswa muchemba toilet. Iwo dzoka mangwana wotora wokweshesa mazino. Just kungokukaurisa. Nokuti iwo uri kumukaurisawo. Hatimaona. Zvinhu zvakawanda zvamunogona kuitirwa timu rakabva kuAfrica kozhinji racho raka anga ari bahouse girl vasikana. Kana muri kumagroups ana madhumbe uko. Iko zvinhu zvatovenana vachatauri nyaya idzi. Kudhara vaitotaura kuti ni wangu ndiri kumuita so murungu. Haini wangu ndiri kutomuita so kutomukaurisa cheko because ndo zvaatori naye ano utsinye. Ityai Mwari muitewo muzvisewo kuri safe. Ingobatai vanhu zvakanaka. It does not hurt just to be nice to other people. Hazvitombotengeswi ende hazvidhuri. Mufunge. Kungotora munhu ari kugara naye iye kungotora iti akauya kuzonisarira nevana. Ini ndakatadza ndikukwanisa kuendesa vana vangu creche kunodhura and it's true. Animaona. Inini handisi kukwanisa kuti ndiite zvimwe zvinhu ari kuzvandiri kumpa ari kundiitira. Animaona. Chiregawo ndi in return let me treat her as a fellow sister because you have found a sister in here. Anochengetera vana vako. You have found a sister. Create a relationship. Munoziva musakoshese kuti unzi une musikana webasa kana kukoshesa zvimwe zvisina nebasa rese. Koshesai ukama. Create a relationship nemunhu unenge uchigara naye iyeyo. Ramangwana harizikamwi. Mosazvonoita Mwari uyu ramangwana harizivani. Waunofunga kuti mushandi wako uyu uri kubata rafu iko. Mangwana anofuma kakusurprise hari anomira newari anokubatsira. Handika kuforeign land ikoko. Uchifunga kuti ndine vangu ndino you never know. Antimaona. Ramangwana harizikamwi. Umbai ukama. Ukabata musikana wako zvakanaka. Unogona kugara naye 10 years because chidhura.
Hanimona unogara na 18 years ukatokangamwa zvevasikana izvi zvokuti vana vangu child mind chichichi because iyeona iye uchidhurawo handika aringodawo pekuti ashanda akagara handi achisingasangani nehome office saka anogona kutoita 10 years newe kana chimbada zvakanaka vapewo maoff please give them maoff vapewo maoff movapawo pekuti vambosunungukawo vambotendererawo vachionawo handika remember muna kaya nekosi umwe kosi rake rinenge richitori kutoshanda but ana mahours angada kutomboti atsvagewo kana kwokuti aitewo maswitch handikubatsirana kujegana zvinamboipa employ them vari kuda mabasa but don't exploit them employ them but don't exploit them handi muri kuona because achasangana akanyengerwa futi kunzi ripota mukazoripotegwa futi mangwana anyengerwa nevanhu hazvizobudi handimaona animema kuti zvaita utsinyi unenge wava futi utsinyi hazvizobudi ndangoti hangu ndingotaura nenyaya idzodzi because dziri kutongoya dzakawanda nyaya idzodzi dzevanhu vamwe vedu ava vari kuexploitwa kunoko handimaona vakauyawo nemas-SIS haakazoshayiwa mahours vamwe vakatonzi chibudai munyika vakaona kuti kubuda hatingabudi takugarawo tingori zvidhura tiri muno handimaona saka nozvanangoti titaure tionesanewo otherwise muri sei guys how are you guys ndandarova handiti ndandarova guys ndanda kutopinda mudepression chaiyo ndanditorimo mudepression masuva apfuura amona ndichingofila kuti handisi kuda kutaura nguhwa kuda kuchema ndochema nguhwa takutonyatsa kutoiziva kuti yauya depression iya kwangotinga kungofunga so zvimwe zvinhu kudai ndotochinja mood handitodi kana kutora kana kubata foni chaichai ninge usingasadi zvinhu zvese zvinongotochinja unotopinda mudepression mona saka muri sei guys how are you esinene how are you mazi zviri sei laina fadzai muri sei ko guys how are you zviri kudi angoti ganimbotaura nenyaya yemasisters edu ishi andimoona timboonesa nawo muri sei guys naimi guys dedzaiwo vamwe vamboya dedzai vamwe vasvike mu100 vanga vaziva kuti sivela vachichaita life nguva yakareba asina asi ndiripo chingovategai vauya ndanda kusuwa shuwa laina shuwa nesa kungosenda message muri right indava muripi uyai muripi uyai muripi vanhu vakawanda hanzi kana paine asina pekugara who is struggling I can offer a pekugara just for a short time Halifax West new. Thank you sister Jessica, thank you Jessie ndo zvatinoita izvi. Thank you Jessie. Hanzi makutotisawo mudepression indava Susan indava hanzi tatakusiwai tiri ndauya manje ndavepo Susan ndauya guys dedzai vamwe ndinoda kupai announcement kwayo zvinondokuudzai seiko kana tichingori vashoma kudai vaudzei vamwe kuti simeli vauya tegaiwo vamwe muti simeli vauya tegai vamwe muti vadzoka tegai vamwe musvike 100 ndikuudzei guys tegai ndikuudzei tegai saka kana pane asina pekugara aripo pane Jessica webata Jessica kuinbox uyati anokwanisa kupawo pekugara panguva diki anditi and then kana painewo mumwe mfuti muCOS ari kutsvaga accommodation ndikupiko side kunona Londoniro handika pane mai vari kuda kuti ugare pamba ipapo pavo handika uchingocleanawo yard ugere ivo vanogara kubasa zililu edhodha makwadzoka iye ani mwana wangu anoziva ndotaura naye kuseri anoziva nditotaura kuseri ndendishona angona chitisana kwai luledwa ndinhingi ndofa hangu ndokuseka luledwa hamumbofi makamuziva guys hamumbofi makamuziva anozikamwa namai vake chete zvakaoma vana vadika nalula dedzai guys svikai pa100 guys dedzai vamwe ndikuudzei guys dedzai vamwe ndikupei announcement asi moda tichifamba tose rodhi iyi handimoda kuiziva rodhi tiri kufamba nepapi mazuva takamira takadai handimoda kuziva ndimika support system yangu saka huyai tionesani huyai ndikudzei ngotegai vamwe ndikudzei tegai vamwe tatove pa85
tatei pa85 vaudzei kuti vauya vari kugroup magroup edu ewhatsapp ko vaudzei kuti Sibeli nhasi vauya vari kulive chero kumagroup nandisitombori kubatika kumawhatsapp chaiko vangu vasiri kutombondiona kana mawhatsapp chaiko vangu vasiri kana kutombondiona zvachose vangu vasiri kutombondiona tatove 87 deidzai vamwe guys tichike 100 ndikudzei deidzai vamwe tichike 100 ndikudzei deidzai vamwe tichike 100 ndikudzei yesi mwana wapo kuri seiko nai mwana wapo handidzari zinaona vakauya here havasati ava melody havasati atanoya manje havasati vauya kana vauya ndichakudza muchavanza nekuita noisi ndikudza kuti vakauya munowanza nekuita noisi yesi rumbi lerato zviri seisei zviri seisei amaita mutenda how are you uri seiko Priscilla zviri seiko nai Priscilla kuri seiko Jozi noita here guys kala rudziko ikitaanza pingi nokiachi amen yesi vaita mutenda muri sei naimi vanhu kugrupu redu magrupu edu WhatsApp ko vaudze kuti Simeli vauya mama muchindibvunza kumagrupu enyu WhatsApp kuti naimi Simeli ko vari kurova sei vaudze kuti vauya guys ndine announcement anoda kukudzai ndosarugwa titi 10 chete ingotegai 10 people titi 100 ndikudzai 10 people ndikudzai 10 people naita toipa 93 10 people chete toita sara ne7 people tegai 7 people ndikudzai announcement tegai 7 people ndikudzai announcement 99 7 people tegai 7 people 6 people 6 people ndito yangu kuita ichidona ndisutine make kuita ichidona idite makope nambomuona mu comment section ndito yangu kuita ichidona munotine make hi Enifa zviri sei uri sei Enifa how are you uri sei Enifa right kuside kwangu yatodza kuti apa 98 tasara ne 2 tikupei announcement tasara ne 2 people right tasvika 100 right guys ndati ndikupei sevamwe vangu andofamba nawo ndikudza timu rangu randinofamba naro kuti muzive anditika taakugara kwedu tega anditika tave kugara kwedu tega ndokwatave ndifunga mukutonyatsoona kuti mumba machinja ani muri kuona kuti mumba machinja muri kuona anditika tava kwedu kwatakugara guys tava kwedu kwatakugara kunoku ndokwatakugara kunoku kwedu saka iko zvinoita takugara kumba kwedu guys moti ndikatedza kuti depression guys tiri toga ende zvakaoma anhu akokota thank you Hilda thank you saka takugara kumba kwedu kunoku nditori onai kamba kamai venyako saka ndo matiri saka muchiri kuti mutori mabvurubvuru guys mutori mabvurubvuru moda tozombotanga marongedzwa mugodi muno makaoma musati marongedzwa mai mwana ndakangogona kurongedza kukitchen uko ndokwandakagona kurongedza yes our new house smart musati marongedzwa Hilda nayaiwawo ndinombowana nguva yekurongedza ndanditokudza kuti ndaitori nestress saka handina kutombovhera ndiri kutoita mbijana ko ndopatotangira kazi humble beginnings thank you Naboy how are you today are you okay
Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakupe basa naboy. I know how hard it can be sometimes on a boy child kana usingashandi. It can be hard. Thank you Rumbidzai, thank you Ntando Yenkosi. Saka izvozvi ndave nemba. Saka chiregai ndikudzei maji yakatambika maji guys. Ndakarohwa inonzi welcome pa UK. Ndoya ndakarohwa. Moza inonzi welcome pa UK. Ndoya ndakarohwa. Ndoda kukudzai nyaya yakaitika. Ndini usho. Regai ndichikuitai ndichikupai neproof. Ndini usho. Zvinotese vana venyu tinokwana here, we can even sleep in kitchen. Ana munokwana pano, munokwana. Ndingori bedroom muno mandiri. Munokwana kwese kune marooms ariko. Munokwana. Anoona, munokwana. Ndoda kukuudzaika, chiwaika zvakaitika. Ndadi paya kuno ku UK kune timu riri kuAfrica, regai ndikuudzei zvinoitika kunoku. Kunoku chinjese do it yourself. Anditika chero ukatenga mubhedha uyu unoya uchinzi unongovigirwa mapuranga kodzi ngongodzera woga bhedha wako. Ukatenga wardrobe hakuna macloset. Ona iyi wardrobe yatiri kuti building wardrobe mukuchiona, musaseka henyu kana tikudini, udangoti muone chete asati marongedzwa. Icho ndo chiwardrobe icho mukuchiona, chicloset icho mukuchiona, icho chicloset icho zvinhu zvakangozara sezvarongedzwa mukuchiona icho. Yeah, ndo chicloset. Saka chicloset icho chidiki hachikwani, anoona mongochionawo mongozivawo chino isusuwo tiri vamwe kuti tinongoda kungoblinga blinga sometimes, so hachikwani chiwardrobe icho. Ndini uyo ndadini ndabvunzawo pamwe ngati nai vedu we. Saka sevanhu vari kutenga toda kutengawo zvinhu zvakachipa ka, hatingangotangiri kutengawo zvinhu zvakadini zvinongotaka kuti tizochinjawo paleta. Saka toita sei nhai guys? Ndabva ndaudzwa nomukanzi zvinhu zvakachipa chindaipa marketplace. Chiteerai nyaya yangu munyatsokunzwa pane gist renyaya, nhasi muchasika mukazvirega. Chindai pamarketplace munotenga munotenga zvinhu. Ndaenda pamarketplace guys. Andima ndanosearcha yemuno marketplace nondaona pane zvinhu zvakwanda, pane zvinhu zvizhinji. I think kana uchienda pamarketplace payaka kana uchida zvinhu, kune zvinhu zvefree, vanoda unotora zvinhu zvefree vaiva zvemahara, you can go there uchinotora zvinhu zvefree. Muri kuona right? Inini ndati ndiri kutsvaga kaodrop. Kune maodrop amwe anoita kunoku, anomaona akanaka, so anoslide, so itori odrop hombe kuti unongoita vanongoya anoya ari mapuranga hatika vogogodzera voga vogadzira yoita odrop. Ndainda ndakaiona mushopu, murikuona mutauni umo, ndakadzona mushopu mutauni dzaitonzi 650. Ndikati ndobva ndatega ndimbokombeya, iye kukombeya kwedu Mazimba iri guys, ndakarwa chekuseri. Muri kunzwa pa UK kuti inonzi welcome to UK. Zvinogwadza zvasinongoseka guys. Ndadini paya, ndainda mutauni ndaiona ndikati 6 something inodhura, ndeiwane pimarishi. Ndatirega ndinde kumarketplace kuya. Ndaenda kumarketplace kuya ndanoona haikona vanhu vari kudzi advertise, haikona mai mwana dzikuadvisa kuona tikona. Ndabvunza size yandiri kuda mai mwana, ndikanzi 320. Ndikati izvi ndizvo. Ndabvunzawo vamwe guys zvikanzi zvekuti anomaona ndadi. Saka zvavanoita vanhu ava, unotaura nawo unongoorder, handika vototi chitipa kwaunogara postcode, ndovapaka postcode yekumba kunyuwani, handika nedhei rekuti musi wakati munozouya ndogamuchira. Ndobva vauya marimwe zura 3 days ago, handimaona. Ndobva ndataironga dheti vanhu vaya vauya, handimaona vanotouya zvakapfekwa zviri mabhodhi, ari mabhodhi vai mwana anenge akapfekwa ari macardbox mozovhura mega. Vauya vanhu vaya unotobhadhara kana vasvika mushopu maadropa yama1. Mira ndinde nenyaya usati wamira ugozesa kukomenta. Ndaita paya ndadini ndasvika mapuranga vauya vanhu vaya vakatoya manheru kwaitobva kuLondon, vatoya nechitruck chavo chakazara kuti hamino vanhu vainodhirivhikwa. Saka ndofunga tiri kuchema takawanda guys. Takarohwa ina ndongoti welcome pa UK, ndisingazozivo vamwe vese vakazvakazvakati kwavariwo zvakamira sei. Ndavadhilivhara maziodhoro paya anoremba mai mwana mazipuranga yari handi tinenge chingoti mapuranga uya akazara ari mumakadbox miyamiya haazara. Ndavati aiwa takurai muinde kumise kuupstairs uko munoisa kubedroom. Vauya vazadzapa, handimaona vazadza ipapapa, ndakazadza mabig up, vauya vazadza maziodhoro paya takazomabvisa nesuro. Ndikati saka zvinoassembliwa nani, handimaona zvikanzi don't worry, number ishi mozodii ndo mondiregera guys network. Mondiregera network ndo imwe issue. Asaka ndo imwe issue. Vanhu vewifi vari kuya kuzokoreta nhasi. Zvinhu zvacho nyaya dzacho dzakawandisa. Vanhu vewifi, saka ndikushasa data rangu apa. Ndakatovamirira vati vanosvika kubva makuseni kusvika kubva na8 kusvika na1 kuti vazoisa chekumadziro chachiya.
because vakadhilivhera kit inopostwa ikauya, asi chekumadziro chakaramba kuti ndakatadza kuzvikonekta ini, saka ndakavafonera vakati vanouya, saka ndoshandisa data remufoni, saka ndakatovamirira. Guys, ndadii paya mapuranga vaya vanhu vaivazvuzvudza havarambi mai mwana, ende kana uchitenga it looks so professional guys, vazvuzvurudza uyo ayavo yanova maunganidza pa mai mwana. Ndikati kwanzi 1 hour, after 1 hour munhu anouya achiassembla ari kuuya, ndobva ndapiwa namba yaya, ndikati alright vaisa zvinhu zvezvo. Ndazoti after 1 hour ndafonera ndasira munhu ya message, zvikanzi nemunhu ya pane kwandiri kubva ndiri mutrain, I'll call you back. Ndikati alright, ndionedza tovei manheru munhu yangafoni, ndikatika ndimusiye kwasviba. Mangwana makusini ndamisira message ari kutongoblutika mai mwana, ndatongota message, ndatrai kufona namba ya iPhone ndeye WhatsApp calls chete. Ndikati ndeye WhatsApp chete. Ndikati alright, rega ndisane nemunhu uyu, mira nditsvage mumwe. Ndatsvaga vamwe vandikati weda anogona kuassembla. Hapaita vakomana vanogona kuassembla. Ai muzati kune makomana Mazimba anogona kuita. Vakomana vauya nesuro vari 2 kubva na9 makuseni. Yes Poshi, how are you? Yes Ashi. Vauya makuseni kubva na9. Antika yafugwa odrop ya guys. Chatakatanga kunotisa odrop ichifugwa ishi mapuranga. One guy akati sei mapuranga achiita kunge mapuranga akashandiswa. Hanimaona. Ndikati kushandiswa sei zvikanzi mapuranga akutanga akashandiswa. Ndikati iwe ukuti chi? Zvikanzi makatenga kupi? Ndobva ndamuudza zvikanzi ademit finish. Ndikati ndava zvikanzi maiwe. Apa tengwe chinhu kani naisi Melly madha. Ndikati maiwe kani. Vhura kani tione. Vakavhura vachizama kubatanidza kudai munenge makaisa chimanyuwawo chakatoorawo zvacho chakudhara mai mwana. Handimaona. Kutodai so mapuranga aya vanenge vakangozadza mapuranga imomo hazvitopindirani. Mapuranga yakuti ameche kudai hazviti, kuti vazame kuimisa kudai. Hai Veronica zviri sei kuti vazame kuimisa kudai guys haibudi. Moza vakabva kubva na10 makuseni vachizama kungongodza chinhu ichochoka kusvikira mazuva rovira. Ndati vakomana chirega henyu, hapana chiri kubuda, takatorwa chekuseri mai mwana. Vambozama kuti vazama kuti vaibatanidza kuti chamira kudai so. Hanimaona kunoimisa kudai chinenge chingorembedzwa kudai zvocha zvisi mapuranga aya are not even tallying. Hanimaona hasi kutomboenderana. Regai ndikutaridzei mapuranga mungazoti kudai pamwe ndikutaura zvinhu zvefirimu. Mirai ndikutaridzei mapuranga muone. Ndakamirira, ndakabva ndaripota hangu kubhenki kuti ndaitiwa scam. Handimaona, saka vakabva vatisenda zvavanosenda kuti vainvestigate. Hamene kuti ichadzosegwa mari 320 guys, 320 pounds yakatogwa nemaasians aya. Mirai tindi kune mapuranga. Tinde kune mapuranga munoona. Muri kuona mapuranga aya? Muri kuona mapuranga? Mapuranga akauya. Muri kuona mapuranga aya? Ai. Takatozongomakanda edu muchirumu muno because hamusati mava nechinhu muchirumu muno. Takazongomakanda ai. Hani muri kuona mapuranga aya? Ai. Onai mapuranga acho. Ai. Mukatsetsa mutoona kuti zvinenge zvakatoningirira kudhara mukona. Mama ai achitori mumabhokisi aya. Destiny ndangwara manje. Ndatongwara. Hani mukona takabva tangomakanda edu muno murumu muno. Hani mazviona. Ndakarwa chekuseri guys. Ndakarwa chekuseri. Ewa mumba medu hamusati mava nechinhu guys, don't worry. Tikungo muna chinhu. Hamusati mava nechinhu tikungo. Mamwe marooms akashama. Mamwe marooms akashama. Hamusati mave nechinhu. Hamusati mave nechinhu. Hamusati mave nechinhu. Ndakarohwa chekuseri guys. Ndocha ndakarohwa chekuseri. Ndakarohwa chekuseri. Hanimaona, ndakarohwa chekuseri. Handi muri kuona. So ndo zvandakapindana nazvo izvi mu UK ndakagamuchirwa chekuseri mai mwana. 320 yangu mai mwana yakaenda hayo ichichema. Yakaenda ichichema 320 guys. Yakaenda hayo ichichema hamene kuti ndichaipiwa here kana kuti yakatorova. I don't know. But ndakagamuchirwa ndakambotenga kutemu mapegisi ndikatumigwa zvipegisi zvakadai guys. Ndakambotenga patemu ndakutaridzai ndika yakawanda mari iyoyo. Imari Melody garage ya 100 pounds pamari. Ndakatorwa ndofunga about close to 7,000 yavakatondibira. Close to 7,000 rands yavakandibira.
kusara ndisina hangu mari vanditorera mari guys izvozvi ndikutosaya kuti miraitaze ndotosaya kurikavha mai mwana mustress hati break stress chaiyo mai mwana unorohwa nestress mai mwana unorohwa neshoko ndakambotenga mapekisi kutemu mai mwana ndikuti kandi kutengawo mapekisi ekuti ndigozonika hembe pano ndobva ndatumigwa mapekisi aya guys ndobva ndatumigwa zvipekisi izvi guys izvi ndakambotenga mapekisi ndikatumigwa izvi mapekisi aya guys ndomapekisi acho aya ndakatumigwa ndakangopera power so but on this one haisi Ruru Jones, how are you? On this one ndakangoti kuda chaita 2 pounds ndangoti meno anmona kuti aiti ku-UK hakubiwi tinohwakaona chiti ku-UK kuhandimona Mazimba isusu maAfricans kuvhundusirana kwatinoita maAsians ari kutoba muno maimana ari kutobira vanhu muno maAsians ari kutobira vanhu muno zvokutodaro munochinzi kana mhosva unozodai ukazobatwa ukazodai tinozoripota tozodai kune maAsians ari kutonyatsokuba ndakatobigwa kai ndakatoripota kubheki nezuru vakati complaint vakati alright we are on it hanomaona ichi mapekisi andakapiwa ekutema handizi kuti ndonikei nawo mapekisi waya kuti anoshanda here kana kuti hashandi kana kuti zvofamba sei hapana chandootombozivawo ini guys kweinaiwe asi naiwe destiny kana vachimbotengesa zvakadaiwo zvimamezhaments hatina kucheka hedu asi vachimbotengesa zvakadai nokuti munhu unotenga zvipekisi zvinenge zvichishanda pai zvoshandepi izvi ndo mapekisi andakatumigwa vanhu vekuchemai ai evanhu ekutemu ai ndo mapekisi andakatumigwa aya asikana iwayai ndo mapekisi acho ai handizi kuti anoshanda pai kanditi anoitei ndakatosedzawo namuchemberesoko nafungai maruta vachiti ndakatengawo nhingikiri vakatengawo airfryer patemu vakatumigwa chiairfryer chakadai saka guys kana vachiitawo airfryer yakadai so inenge chihoshanda pai vakatenga airfryer vakaorder vakatumigwa chakadaiwo chiairfryer chakadai chiri mukapurasitiki saka chindiudzai kuti zvinenge zvichizoshanda pai pane mwana ndakaona kusouth Africa akatenga mota pane mumwe wandakaona akatenga mota patemu kusouth Africa achitosekwa nevamwe vake ndobva atumigwa chimota chiri mupurasitiki chakadai chakatosungigwa mupurasitiki vemwana apa ari kuti ndatenga mota kuti uye handizivi kuti aizotiwo mota inodhilivhariwa sei handiziviwo saka airfryer yakadai so guys itoi yacho inotengeswa kupi inoshandiswa nani cheuchinzi itoi zvakaomazvo saka apa ndangonyanya kuguda angoti ameno pamapegisi apa ndangoti ameno but paodrop guys ndakagwadziwa guys handi kunyepa ndikugwadziwa guys mari yakawanda iyoyo vasikana mari yakawanda vasikana handi kunyepa ndakagwadziwa vasikana ndikugwadziwa mari yangu ameno kuti imi vanhu vari kuuk chitiudzai vagarisa muno ndinorikavha here mari yangu vasikana kana kuti zvakatongorova ndichaiwana here asika shuwa kuti yemutarisai vasikana zvinhu izvi mapegisi aya akauya kudoti dhilivhari iyoyi yemapegisi ai ndakatozozvipesana kuti ero ndikandozvitengera mapegisi angu ndogamushopu kuchana ndichatsvagirawo kunotenga mapegisi chiko paonline iwo mushopu mavimo wapesera kungozozvituka wega ukangonyarara handimaona ndosaka maona inyiko zvino gaizika pakaipa tozama kurikavha mari yangu maimwana amene kuti ndichaiwana here kana kuti zvakatongovharana zvakatongopira zvakadaro hameno temaita Clara paodropa paka izvo zvedweka zvakatowo masikana zvakahanzi mapekisi ndakatozoita izvozvo Grace ndakazoenda izvo ndakatozoenda kunotenga kupoundland kwakutotaura kuti ndakatozonanga notenga katochipa futikoko tikati nichanani chizvitirawo chi ndakanga ndichitenga katumwe tunhu tudukuduku kotomagetsi tuchichitenga kukaa ndikupi hazvitoshandi zvazvi hanimaona so hi Daisy so guys the other thing also is vedweka anditika I am selling Avon anditi vari muUK I am selling Avon
It's time for you to support me. This is wardrobe. Zvakaoma ine here kurwa chekuseri uyoyo kurwa chekuseri kuuk navaasians ende zvakaoma anyway kwaigona anagona wakewo kurwa chekuseri uko neupa kana guys saka ndiri kutengesawo avon guys. I'm selling avon anditika vari muuk anditika vada kutenga avon vari kuda kutengesa avon vari kunzvimbo dzavari handika uchida kuita representative rep wokutengesa avon. This is to make my side hustles to make extra money. Animaona. This is for you to make extra money. Animaona. So makawanda muri kumatown akasiyana siyana. Andika muri kumabasa kwenyu ndo ine ma products akanaka. Ndio imwe lipstick yanachizora yakanzi ye pink or color rudzi. Amen. And ine ma products akawanda. Ine ma products akawanda. What is this playing this sleep ritual? Pillow mist. Okay. Animaona. Ini zvinhu zvakawanda very reasonable prices. Anoona very reasonable prices. Very reasonable prices. Andika glimmer stick ishi. Anditi shall become a report kwauri guys. Ndo mamwe ma extra money munoziva vanotengesa Avon guys kuti vamwe vakafa nemari. Munovaziva manofamba nemotikari dzemari chaiko chaiko. NeAvon ishi. Mwana kuAfrica kuti aivaona vachitengesa Avon. Taivaona vachitengesa Avon kuAfrica ko guys vanhu vakafa nemari nguva iyo vanhu takazoda kuti titengesewo vanhu vangu vatora bhegi kudhara. Bhegi ranga ratogwa raenda. Okay. Madry skin aya maspray acho hanzi matte foundation yacho makeke vane zvinhu zvakanaka izvi ndezve icream kai icream. Yeah, Avon is very good. I recommend that. Thank you Renika. Yes, aya macreams face cream vakuita marinkles auda takakuonekerawo sesu kudai takutanga kutizorewo anditika iyi yanzi jewel eye system iyi anomaona tichinda takadaro ichi. What is this? Gel nail anenge ndezvemandikiri mauyu but ine zvese ine everything. Imwe lipstick iyi imeti ndifuretiona ndifuretiona even maserum ekumeso aripo. Maserum ekumeso aripo ndifuretiona kala rudzi iyoyi. Hanzi even iye yekuzasi inonzi ndeipi iyoyo yekuzasi iwe Amanda Mishi ndeipi iyoyo? Saka kune mafoundation guys, kune cosmetics ese, kune mafoundation type yaunoda, kune lipstick or feminine wash alright feminine wash vanayo iriko zvakare anditika. So kana uri kunzvimbo yauri anditi uri muUK and you also want to become a rep anoona uchida kushandawo uchitengesawo kuvanhu uri kwauri because maprices avo ari reasonable than maprices mamwe andinoona mashops umu anoona nderudzi yakati kabrown nai ndikazora pamusoro peimwe onayo brown iripo mona. Saka guys yati joineyo mutengese veduwe joinai mutengese uyai mutengese. Be your own boss guys, be your own box. Iri nice kakala hai, it's not too bright like icolor chero yemu winter
You can use this color in winter. Yes, color yakati ba sterek. Yes, color yakati ba. It's a nice color. Kona. My concealer, everything is there. My powders, everything iriko. And saka uri kutauni yauri wo kunzvimbo yauri, you can start being a rep ikoko uchitengesawo zvinhu maproducts kuvanhu vako uchitowanawo maextra cash. Handiti pane vamwe vandiri kuona vashoma shoma vandakaona vari kutengesa evoniyo varungu mugrupu rimwe ratiri. So varungu ava ndakatoti munhu ukatoshanda saka unoita mari yako yakatodai so hanimaona unotoita mari yako yakatowanda hanimazvona uchitengesa because ndaiona mari dzavacho dzavanotokanda vanotoenda kumabasa vachitengesa futi evoniyo iyi hanimaona. Saka inenge iri side hustle. If you want to join, you just get hold of me ndibate kuwhatsapp kuti ndoda kutengesawo evoni ndiri kunzvimbo yekupi kutauni yauri hanimaona wotengesa ngori koko kwauri kokoko uchiorder uchitengesa uri kwauri handichika maprices avo they are very much better than maprices ekunhingekiri mamwe zvinhu zvandoona mushop hanimaona very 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 affordable maprice avo because unotowana zvimwe zvinhu zvinenge zvichitangana ma4 pounds zvimwe zvichitoita mari dzakasiyana siyana ma3 pounds hanimazvona. Malipstick unongotsvaga shedi dzaunoda akasiyana siyana zvaunoda iwewe ndo zvaunongotsvaga zvemanzara izvi zvese handimaona ishuwa here tando. Saka please, if you feel like you also want to sell anditika uri kuda kuuk unongodibatawo tongojoina takati ndei takawanda tichienda takadaro tichingosumudzana tichienda takadaro tichingosumudzana tichienda takadaro tichingosumudzana handitika right. Toita zvakare inini ndine mawigi angu andiri kutengesa maona ndine mawigi angu andiri kutengesa zvakare handiti maona 100% yemawigi mangwana tichitaura nezvenyaya kune business ningirikiri kune business kune business seminar ichaitwa kuJoburg uko mawigi andiri kumuona 100% 100% mawigi 100% yekuti hadambuki unotopfeka wigi yako uchinda kubasa. Nhasi ndei ndakatopfekawo 1 kare nengu asingapfeki mawigi kana ndisina zvangu kana zvangu nawo asi ndotombopfekawo wigi hanimaona mawigi 100% hadambuki chero kadini chero kaita sei 100% ere zviro kuti ndikona kupfekere tona ndakasapinda musoro mangu kusana sitomboziva kuti chibhoneti chiripi tombopfeka toni right. Ndine mablankets mukuremba ndakambokudzai nyaya yemablankets. You remember me telling you kuti mablankets ari kuuya ndichikudzai team UK kuti ndine comforter ndichikudzai kuti ndine macomforter manyama. You remember nditi unongotenga comforter iro nekutonda kuti kuno kunongofuga one chete. You don't need to have so many bedding per bed. Ndodzima heating system yako. Ndakuzama kupina masoro. Nisho ndodzima heating system yako ukatonikirira. Unaona? Dango brush chete ndina chibrush. Ukupi ko brush. Chibrush uri kupi? Ndinyaso brush uripi? Ndogoziva nekune brush here guys. Hey, hustling is the way to go, Amanda. And put your brush. I opened the one. All right. I received brush in my wig, but at least in the one that you can use. You go to Shanso Pangway. This brush in my wig. I'm going to walk a brush. I'm going to get it. I'm going. Saka wigs guys, if you feel like ukuda wigi antika sedu isu sedu
hatizoyanyi kuda dzakanyanya kuzorembera dzekusvika dzaedza dzimwe dzekusvika kumagarogaro dzinozoti hatinyanyi kuzodzida todzidawo hedu but once in a blue moon todzidawo once in a blue moon not always kazhinji kacho tinongodawo wigi dzinenge hanzi roita that brush wao roita here harinonyatsokuita rinoda maybe wanyatsokuiti ngozanga ri mapeki ka nyatsokudzigadzira wodai unoona mawig aya unoona mawig so mablankets kana macomforter ndichakutaridzai very soon kana angosvika ari kusvika anytime anenge atovepo. Oh, thank you mwana wapo, thank you ne 530 stars, thank you gara zvakune masana tokanga vati kune mastars thank you kwanzi that wig is not make sure smell, it's not make sure what this wig is make sure haina kukamiwa chete handiri kubva mapaketi iri kubva maplastic ayo saka haina kukamiwa tsvage imwe pfekei iri kubuda mubepa rayo saka inenge isina kukamiwa but that wig, this wig is a make sure, is a make sure. Chenai, how are you? Andikuona zvadzakaita dzangobvanganyuka because dzanga dziri pai netipfeka itona dzanga dziri mumaushu iyi ndeyekupfeka iyi ine marekeni mumasure dzinokamiwa chete because wigi dziri kubva mapepa adzo dziri kubuda mapepa saka dzinokamiwa chete plus hachina kubviswa kachembericha ndina kucheka muna anozozvichekera ega zvemberi izvi muna anozocheka ega plus brush aka akasika brush kemawig andi muri kuona akasika brush kemawig akasika brush kemawig kabrush aka handitozivi kuti brush remawig riripi saka ndatomboziva kwaririni brush remawig samungutora kabrush kadiki ndokutongoshandisa but harisi brush remawig iri iyi haina nhingikiri kai iyi haina nhingikiri haina ine ear to ear closure saka inongoenda kumasure ine ear to ear closure handisati ndave neyo handizi kuti nebrush remawigi riripi guys brush iri harisi brush remawigi brush rekuachisai harisi brush remawigi nditozivi kuti brush remawigi riripi handisati ndaziva kuti riri papi brush remawigi enda kutaridza iyi ndekumasure ndekumasure handinati dzinenge dzakaunyana dzakadai so dzinotoya dzakaunyana dzakadai dzakatounyana kudai saka una zvaungatoita chachikamichi chachikamichi chachitichi brush ndina brush guys because dzinenge dziri muzvineti yako anenge asingatozivi because asi kuziva anenge achitoti ndizvo zvanenge akareita problem anenge asingatooni nekutokama kwacho kuti anenge ana kutokamiwa anotouya akambunyikidzwa saka anotongoita yaanoitawo iyoyo ndokufunga kutombotsvaga pane brush guys kandatsvaga pane brush and then you can start from there brush handitombozivi kuti riripi handitombozivi kune brush kuti riri kupi guys I don't even know where the brush is I don't know where the brush is kana ndatsvaga brush guys ndanyatsokudzikama zvakanaka then ndozonyatsokuona kuti toisa papi mona tozonyatsokuona todziita sei dzogadzikwa sei mona dzinenge dziri mumaneti saka kana iri maneti dzinotoya dzakatomheni zvadzinenge noona chinotoya chakadai chiri mukati mezvimanetu saka inotouya
Vurunguka ndoda kutosungogadzirwa kuzobrush kwacho kune mabrush acho emawig. Saka vedwe hanzi tipewo tida kuba mawig kuSeptember. Iwo unotenga kuSA zveAmanda ikoko. You buy in SA, iwo unotenga kuSA ikoko mawig. Unotenga kuSA mawig ikoko. Mawig akuita 80 pounds. 80 pounds chete. 80 pounds only. Only 80 pounds only. 80 pounds any only. This is 100%. 100%. 100%. 100%. Unopinda pise kutsvagana nemizikiri nebrush. Pane munhu anoda kuigira wigi dzake kuti faunda nadzo dzakanatsokamikawo zvakanaka. Panozokama ega. Nekumbeko. Achanokama ega. So guys, those who are interested, mungondibatawo kuseri. Anditika. Toona kuti totangira papi. Vari kuda kujoina zvakare kutengesa Avon. Kana kuti vari kuda mamwe maprogramu eAvon. Anditika uyai mujoine kuseri. Anditika mablankets ari kuuya very soon. Anditika mablankets ari kuuya very soon. Vanenge vachidaro. Anditika and very soon. Ndikudzikira here guys, ndinda hamusi kumbonza kuti SIS MELLY mukuita muchimbota kakuonda so. Handisi kuita kakuonda here, asi kantauraiwo chokwadi. Handisi kuita kakuonda. Ndikuita kakuonda wani. Handisi kakuonda here asikana. Kuita kakuslim. Kuita kakuslima so. Saka kana ndazoonikirira chakutaridzai guys zvakawanda. Mungoziva wese tichingofamba tichingotengesa tichingoenda takadaro. Anoona tichingotengesa tichingoenda takadaro. Tinge tingozokudzai. Handika manje tinenge takuti hatichatengesa zvinhu zvakati wandei. Handiti. So guys, inini pfega ndimboita zvandikuda kuita. Ndakamirira vanhu veWi-Fi. Handitika kuti vauye vainstall Wi-Fi and then from there network yacho iri kunetsa. And then from there ndokuzokubatai maskati. Handitika ndokubatai maskati tokuenda kuparty. Handika ndinenge ndiri pakuMC, kunemwe ndiri MC, kunemwe party iri kunzvimbo inonzi Derby she. Kudebhi uko saka ndokwandinenge ndiri. Vari mudebhi mungofurawo muchiti mhoroi kutingomhorosana tichienda. Handitika vari kudebhi. Ndinenge ndiri kudebhi kuparty iri kudebhi nhasi. Ndichaya zvangu ndichitorwa time kuzvi1 uko. Handitika kana kuti earlier than that vachauya vachinditora toenda kuparty kudebhi tonofara. Handitika tonofara. Ndine hembe dzandiri kutengesa dziri muno but dzinoda kutanga dzaiswa maprices. Unaona, I've got beautiful and nice skirts that I'm selling. Nice skirts, beautiful nice skirts. Sama yakusvika. Handitika izvinhu zvatiri kutengesa. Handisi kuti ndokutaridzai here kana ndichazokutaridzai kana sama yanyatsokusvika. Handimaona because ndine stock. Stock yangu iyi inenge iri stock yakasiyana nedzimwewo. Handimozoti vamwe vanenge vachiodwa vachidini yanguwo stock is quite different. Handitika tingochena tese musama yadai kusvika iyi muchisleya ana mai makasleya makainda murimo. Hanzi tionei naeni. Eni hakuna tizotodzeka kana ningikiri yasvika kana sama yasvika. Wachakugira machembere atitanzwa nokunzi machembere. Saka machembere, we are going to show them kuti we are tiri machembere ane groove ene tiri machembere ane style, you know. Yes, tiri machembere ane style. Atilimitwe kupfeka zvatinoda nevanhu, tinoita yatinoda. Nditi saka semachembere so ina hangu tiri muchembere andazvina anoziya. It's not a secret. Izvo mozviziva. It's not a secret. Saka amwe achembere angu mabiya angu machembere. Handitika ari pano tichange tichikwikwidzana nayo fashion iyoyo. Musatomboware kana kukwatiswa kana kunzi kudini. Tinange tichikwikwidzana. In fact
muchange muchivashowa vechidika kuti chembere dzine more power and the chembere can do it because we introducing latest dzechembere dzacho but dzinodiwa futi nevanhu vechidiki tinenge takaenda hatisi kumira handitika inai ndimbotasamana sama yadongorera pane makala maviri dzine kala ishi. You see this color and then I have this color, right? Madzimai anhasi mudzimai wanhasi. Okay, but he's small size but ndine ma big size. He's small size but ndine ma big size as well, right? Small size but ndine ma big sizes as well. No. Saka wakaanza kupfeka zvako kasiketi kako aka wakachena hatisi kumira wakachena guys papa nenhamo yekuti kupati kundopfekei asikana musadaro nditori nenhamo yekuti ndopfekei kupati zvakaoma zvinhu kanhasi mamaona masiketi wapfeka zvako siketi iyo anotika obva watineka bhutsu kacho obva watora kabhutsu kacho isamakai obva watineka bhutsu kacho anomaona obva watineka bhutsu kachona nesiketi obva watineka tekwako kakanaka nice ya good to go mudzimai wanhasi obva ana kuti chembere obva wamubvunza kuti kumusha kwenyu kune chembere yakadai obva wamubvunza kumusha kwenyu kune chembere inodresa so wombowawo kuti kumusha kwako kwavanenge vachiti kune chembere dzinodresa zvakadaro here anomaona so yeah guys anyway ndambokuti taridzei handitika tozoona zvimwe pamberapo techinda pamberapo tichiona zvimwe tichidaro ndine basa guys mungoona kuti mune mabvurumu muperi kurongedzwa ne one day anoziya hamperi kuronzwa ne one day kune kunotozorine real job kuchada kuitwa real job downstairs kusitting room uko kune real job chairo aiwa chembere pfeka bamshoti because sitinotopfeka kaisitorambizwa nani seke kutonyatsokiya chaiko hani mazviona kune real job saka pane vamwe vanhu vakangotumwa naMwari pasi panapa so zvokuti you can never understand. Mukadzi uyu ndakasangana naye pano padiaries. She's just a member of Padres Baldar. Then I came here, she stays here. I'll tell you